Madoka chele mabuja tauya nadzodza nyasi zuwa rochinomwe mumwedzi unohwandira kutanda kogore rino ra2026 tiri kutanda haiwa nyasi dande mutande ranga rakaita kubheuka mhanduwe apo mufana wekuAmerica yuyu anozikanwa nokuti aishow speed asvikawo munyika medu muno akatandira muSouth Africa akagoti Botswana akati Mozambique akati Eswatini aiwa azoperera ino tikati aiwa wanatsa mazuva mapfumbamwe aribe kuzorora tikati aiwa waita tuzviniwe kuno auya aiwa tatenderera naye zvanga zviri kunakidza amboenda ipo pana mbuya nehanda paye akamboridzisiwa mbira akamboridza marimba akaendesiwa kuMpare mhanduwe unobva waita kuona kuti idi zvisvino azonakidza vanhu manji paazosangana nomufana mwari kumuteedzerawo kupalangana kwacho iwe ungatoti mwana wemunhu mubodzi peno anofanira kuti abvunze watsano wache kuti watsano chii chakaitika apa mupani mufana yuyu ndikaitione asi zvese zvanga zviri kundonakidza vanhu tikati aiwa maita tuzvinu makona maita hazvizvinu kwaipapa abva atoti ndaremberwa ndaneta kwaenda ombotora befu kumbobefura mhanduwe kubva mangwana aya anenge arumbobefura asi achaenda hache kumapopo kuVictoria Falls rikaiti kuona kuti peno achaita kuti agopinde padande mutande kana awa ribodzi zvaro achindoratidza vanhu zvaanenge ari kuita ikweyo aiwa anonakidza idihwi aisangana pokare naChido uyu mukadzi anonzi anosimba rinokunda varume iyeye wakadhonzerana ng'otika mhanduwe aiwa zvanga zviri kunakidza zvisvino munondoziva kutoti zvekuHarare paribe anopfuura akarika kugozindesiwa paTrababras asi aiwa waita tuzvino nonyaya yache iye rikaiti zvitende izvo ipapa zimura wakomana tiri kuita kuchemedziwa chaiko kusvino wamuturi wagoburika wachiti zvatakareketerana paye zviripo takarekawo kunyepa kutoti aiwaba tiri kundoti mari yo 15% yakaisiwa iyi pai inofanira kungoitiwa panana Starlink novamwe kuitira nokuti wari kubhadhara bavhati asi chaakunetsa kana muchida kuona kubaiko wanoita wakuru wenyika ivava wari kutibira ivava ukabhadhara mari yako iwewe wakanyepa bhengi kuti Starlink kana munhu akabhadhara mari yeStarlink ngaabatiwe 15% ipapo pamari yache yaainayo bhengi rotora 15% roendesa kuhurumende asi Starlink yagara iri kuchaja mari yacho yeVAT yacho iri kuchajiwa noStarlink kudhara pamari yavari kubhadharisa weStarlink wanenge wakatoisa VAT inofanira kuendesiwa kuhurumende apo kapo kureketa kuti munhu akubatiwa 30% paribe chizvino vonyepera kudzungaira zvavo rikaitione kuti zvinopera sei nokutoti vanhu vazhinji vakundoti wakomana taakuchitanda pokare kutsvakana nehama dzedu dziya dziri kunana South Africa ana Botswana ana Zambia kuti vapote vachitibhadharira tichiwapira vanhu mari ino tichitibhadharira tichiwapira vanhu mari ino zvokuti anenge ano kamari kache aiwa anenge apinda anongototi pano kuchaja 15 ndokuchajawo 7 wondipa 7% ndokuroera zvakutoda kuitiwa apa kunana South Africa kubhadhara dande mutande mahara imi rikaitione kuti zvichaita sei wachanota hawo wabiyedu wanhu waisadziswa izvezvi pana mutongi mukuru uri kuMarava wada kuona kuti kana nguva yache yekumira basa pokare kechipiri yasvika achaita zvokuita sei imi pano nyaya mhanduwe rikaitirambe takaringa kuona kuti anenge achidini nokutoti munhu wese ndipo azoisa dziso ipapo tinge tichikunyepai kana pano zvaanenge areketa kana zvinenge zvakiitika ipapo kare dare guru munyika raagoti aiwa ndiri kupa mutongo wangu kureketa kuno panyaya yana Chimombe yokuti wari kuda kuti wagobvumidziwe kuenda koti aiwa waribe mhosva kumatare ekumusoro zvagara wachabvumiwa hawo nokutoti zvinenge zvaakuwaitira nani kureketa kuno rikaitirambe tichiringa kuona kuti inopera sei. Wochidiki kubato reZANU-PF
noharahwa dzinovatungamira hwakutofunga ipapa kupinda mumabhazi. Kwaita ada kupinda mumabhazi tichinyepa vanogwara romusangano weZANU-PF idihwi ukaona watanda kudaro ibva waziva kuti panyangarapo kuno chinonetsa vanorambidzwa pamabhazi acho ngwabiyawo anainda Africa iwawa. Unotoziva kuti kana wakwira iwayo aiwa wagarira nhanzva mhanduwe paribe kana kupona. Munotoramba muchinyepiwa ZANU-PF izvozvo zvinorwadza zvakadando. Tikaiti goona hedu kuti inopera sei. Shinzo mani nowabiya chekwa iwa gonzi imimi munojairira padara yechoupenzi wapona nokutoti dai wari wamwe dai uri iwewe mhanduwe wabatiwa nombanje dai watokwechemedziwa kuseri chaiko wazhinji fani wagonyudziwa nadzo mbanje idzodzo. Rikaiti goona kuti zvinoperera kupi. Apa izvezvi chabangu nobatora chero CCC wamwe wagoti kwaiwa kunadzira kunyopora kwokupedzisira gore rino pavari kupuwa mamiliyoni 2 omari yekuAmerica. Imi wabiyedu zvavo wari kunota. Tikaitione kuti zvinopera sei. Tinenge tichinyepana ipapo. Kuno mumwe murume wekubulawayo anonzi Elton Ndlovu ane makore 23 apuwa mwedzi 17 yekugara mujere. Anga ari kuita basa rekunokora achitora zvinhu zvinosenzesiwa noZBC. Idihwi tatazviona baizo muna anoshingiwa akaita kudare wakomana wari kutadza neiko kubisa mapfene aya. Rikaiti goramba takaringa nokutoti kuenda koomora imo muZBC macho idihwi idi chaizvo. Tikaitione inoperera iyo. Apa Cordelia Masaletulwini ari kunzi agopondiwana Quinton Tawengwa ane makore 46 pachirungu atopinda mudare izvezvi. Rikaitione kuti achazobatiwa chero nomhosva kana kuti zvirikutikira sei. Agonzi ndiye anga ari mukomana wacheno. Tinokunyepai kuti zvinenge zvichitikana papi. Nyika yeZimbabwe naAmerica zviriita kuramba kuwirirana mhanduwe. America Trump ari kuramba achindoita zvaanoita izvozvo muchekure isina basa izvozvo. Rikaitione kuti zvinoperera kupi. Ipapa atoti Zimbabwe pokare nedzimwe nyika dzinokwana 15 dzapinziwa pakanyangara mhanduwe kuti kwai anenge achida anobva kunyika idzodzo anenge achida kuenda kuAmerica anotofanira kuti abise mari makutukutu zviuru 15 zvomari yekuAmerica kuti kwai akareka kugobenhuka anobva agarira ikweyo. Asi kana akabenhuka aiwa zvisvino ndipo unotoona iwe kuti yeye paribe chizvinapo. Rikaiti goramba takaringa hedu. Apa Zeki yagoreketayo kuti kwai zuva rochi20 mwedzi uri kuteera iyu kunenge kunosarudzwa mhanduwe. Sarudzo dzinenge dzichiitiwa kuBeitbridge wadhiyo 14, kuChegutu wadhiyo wekutanda, kuChikomba kwai wadhiyo 12, kuMatobo wadhiyo 13. Rikaiti gona asi kuziva kwedu nomamirira zviri kuita dzese dziri kukuhwa noZANU-PF dzakadari paribe chinosara. ZBC wagotiyo kwai Queen Sports Club yada kuti inadzirisiwepo kare kubulawayo ukuku. Kwai nokutoti mutambo wekiriketi iri kuuya gore rinouya inofanira kusvika zvakaita kuningisika zvisvino. Waribe kuzotinyepa kuti chii zvakanzi zvida kunhadziriwa zvacho. Tione peno wari kuda kunhadzira zviribe basa wachisiya zvinobasa. Vanhu wawa unotembeka bamhanduwe. Tikaitirambei zvedu takaringa kuti inoenda nopapi. Toringa dzirikiitika pasi rese kureketa kuno kwai kuno vanhu 14 vekusouth Africa vari kutandanisiwa kunyika yoMyanmar nohurumende ikweyo. Kwai wanga wapinda munyika imomo wachinyepewa kuti kwai kuno mabasa. Imi dandemutande ranyangara iri gongwarirai. Apa Ramaphosa watoti imi kana ndikuvhunduka ndiribe vhundu ini ndikuvhunduka baini abvunziwa kuti kohoko naye uri kushaba kuti Trump achaita zvaakaita kuVenezuela achikiitira iwewe. Kwai ndikuzvishaba imi tikaitione izvozvi kuti zvinopera sei zvinotikaira nopapi zvinenge zvienda sei. Tinoramba takaringa tichinyepana zvedu kuti zvinenge zvichienda nokupi. Apa NSFAS imi
wanziwo kwai wafunga kuti izvezvi wachitande kubhadhara waridzwawo dzimba dzinogara wafundi wese wekumazvikoro zvofundo yepamusoro, wada kuti wareke kugobhadhara vamwe vanhu waizochaja mari kuti waendese ikweyo, kwai tada kubhadhara tega. Tikati imboitai tione, zvizamei tione kana mukazvikona. Kai tinenge tichinyepana apa ipapa kureketa kuno kwai wakomana wapfa wari kuchecheudziwa kuEastern Cape wakusvika 40 iri zvinorwadza. Wakomana chii chinombonyatsaitika? Imi kai murombwa wakadari husvinoba wachapera wakupfana iwawa nonyaya yekuda kundonzi wakachecheudziwa iri zvisvinoba izvi. Dai wachinja maitiro waita kuti zviite zvakanaka. Apa Russia yaja nonoko mandiwe, kunonge wakutumira mandiwe chikepecho pasi pomvura, wanonge wakuchitumira kuti chiende koponesa wabiya wange wabatiwa uku noAmerica. Kuno chikepecho oiri yese chabatiwa noAmerica. Pari pechisvino wakundoreketa ipapo Russia kuti kwai wakomana budisa siyai vanhu vedu, waribe kana kukwadziwa kana kuita sei, wape zvese zvokudya nokudini. Imi chatinondoziva hedu kuti America ichaparadziwa noRussia noChina, asi kuti pari zvino wanenge wapinziwa shishi. Rekai tione kuti zvinoenda nokupi. Apa Trump atoita musangano izvezvi kureketa kwanyasi uno nowanhu vomakambani anoita zvooiri. Wakutoronga iyo oiri yokuVenezuela yakanzi yakakora kusimba kudarika dzimwe oiri inonetsa kupepeta. Kwaiti kuda kutoitora yese tipepetire kuno kwaAmerica tisu tipiwe mari dzacho. Imi pakanyangarara. Rekai tione kuti wanoita sei, zvinenge zvena nopapi. Tinoramba takaringa tichinyepana. Nigeria yagototi kwaiwa watambi wavo webhora vanonyadzisa fani makore ege ese, ndizvo vanondoita. Wanovatungamirawo bhorawo vanonyadzisa fani makore ese, ndizvo vanondoita zvibodzizvo zvokuramba kupa vanhu wawa mari dzavanenge vakavimbisa kuti tichakupai mari dzomukahwina tokupai. Kwai wataiwa bakana zvatodando tatoperera pano AFCON yatoenda pamberi, tipei mari dzedu. Tikai tizoona kuti zvinenge zvichakaita sei zuva ramangwana apa, nekutoti pakaita kunyangariwa kuzvino. Tiri ipapo mabuja, haiwa tadipfama kwanyasi uno ndini wenyu Mhandiwe Onawu.